Baba, buda uchingo ile. Você é funny. MaGas. Hello? Doctor Anand? Hello? Hello? Wally? Wellington? Hello. Shika kuna bebe. Funa kuna chile. Hello. Funa kuna chile. Funa kuna chile na MaGas ndiye. MaGas, ora muchinda wewe kunigirina apo anotibara ma. Zera kafuna. MaGas. Acha. Ora muchinda ya pata chitara pepe pekuti arafanirwa ku deliver gas. Zvanga nevese. Ndio anotibara gas. Zvanga nevese chikazi. Hey, we have to go out. Tira kwenda ku Victoria Falls. Izvo zvatamari rent. Mwana kumushoka ana fees asikuzi. MaGas ndo zvafuna chitaura. Mukadzi nataura apa mukadzi. Angachitaura nyaya dzekuenda ku Victoria Falls. But you are the first place on what you phone. Fune kwerent apa pachibonogeza. Asi iwe yako iwe yako ndo dere. Vamwe uchanjera muzvinhu ati MaGas ndiani. Usandijera uzvinzwa. Usandijera uzvinzwa. Chiro chaundisa pano wakunyanya wakuenderera. This is not the first time atika. Pepe vimba yakafona, tariro akafona, wabva wachinda zita kuti MaGas ndiani. But unongonzwisisa chete. MaGas Izvo ndinobhadhara rent panapa. Ndikuita zvese ndikumbopenya mabhega kundi kwa MaGas kwako. Asi wakona panapa. Pandikubva kubasa ndikasvika uri pano. Ndikasvika uri pano. Zvinoda ndinokwana. Ndati MaGas ndiani. Yopenya mabhega ako. Yopenya zvako. Yetu. Wakondijera murume. Auna nancho unita pamba panapa. Una nanchako chipapa panapa. Zimurire murunga unyara. Rembo dzavo. Buda muno izvezvi. but Ndati buda muno izvezvi. Nasinganya rumuna ngaita sei bebe. Chengeta wako muno.